us and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Romano de Samson. Apa when was Philistia vakamisa prison. Arimo ndokubva varonga kuda kuita mutambo wekufara vachicelebrata kuti enemy yedu tazoibata. So ndokubva vamushedza from the prison, ndokubva auya pamberi pevanhu ivo vachifara vachinwa. Ndokubva vati nhasi tinayo vachipembera vachirumbidza mwari wavo. Vanga vari temple yavo vaPhilistines yavainamata chivezwa an idol chainzi Dagon. So in the temple of Dagon, Samson waunzwa vanhu vari kucelebrate vari kufara. Samson ndokubva akaiwa nemukomana anga ari close to him. Ndokubva amukumbira kuti just take me to the 2 pillars. Ndokubva aenda kunobata mapila maviri aisupporta the whole temple. So arimo akabata to the 2 pillars. Ndokubva aita munamato akati Mwari ndipeiwo simba rangu zvakare for the sake nekuda kwemaziso angu maviri akabviswa nevaFilistia. This time Samson was blind. So he prayed unto the Lord as a blind man, not asking for sight or for eyes, but asking for strength. Api was Simba, Bible writes he killed more people in his death than when he was alive. Akauraya zhinji murufu wake than paiva mupenyu. Tunataka ndapata na wekubatwa kwa Samson. Mwari vanaye vazhinji vanoziva kuti aiwa Samson simba parakaenda Mwari vanga vamusiya. Mwari vanga vamusiya pakuva nesimba, but vanga vainaye mukushayiwa simba kwake. Zvodakutsarogorwa izvozvo. Nokuti there are times ekuti une zvauri kuexpecta kuti Mwari vaite muupenyu hwako zvisiri kuitika. Wobva wava nerwong kuita yekuti saka Mwari havasisine inene havachapinda zvinhu zvangu hasi kufamba. There are times ekuti unenge kuna Mwari, on the other side une a challenge. He was trapped. Abatwa nevaFilistia akaiswa mutemple wechimwari chinonzi Dagon. But iye chaakaziva ndechekuti I can still pray and communicate to God, and God can hear me. Kuti maari makava neconfidence kuti I am captured, but I can still pray to my God. So ndokutaura kune mumwe munhu kuti situation yakakukapture ikakubata ngaikutadzise kutaura naMwari wako. Nokuti pane nguva yekuti situation zvakakukomberedza zvinokunyepera kuti dai watombomira ausatomboziva kunonzi kuneta pakunyengetera, kuneta pakunamata nekuda kuti zvinhu zvacho hazvingofamba mushe. The devil wants you kuti uve nepicture yeenvironment kuti kana zvakadai ndokunga Mwari vakandisiya, Mwari havandidi. Mwari vanenge vainewe, but pane question mark kana kuti but iripo zvokuti vanhu vekunyika vanogona kuti kana uchinamata Mwari sei zvichidai so, kana uchinamata Mwari sei upenyu hwako uchidai. Zvavari kunongedzera izvozvo vanoda kuti unetse uri moyo kuti handisisina Mwari, Mwari vakandisiya. I've come to tell somebody, even mukubroka, even mukuroja, even mukurwara, he's with you. Yes. Why? Nekuda kwekuti chinangwa chechirwere ndichekukuuraya. So iyo yekuti hausi kufa but unorwara isaini yekuti he sustain you although you are still in the challenge. Mukadzi aiva nezetiso of blood for 12 years asiri kupora. But I didn't see that she was a survivor. Nokuti bleeding for 12 months you can die. Bleeding for 12 hours you can die. Bleeding for 12 weeks you can die. But she bled for 12 years, still standing. Zvinoda kuti ndochimwe chinhu chaaigona kunotisa kuti pandiri pane nyasha dziripo. Hongu iri nyasha yabatika, but chirwere hachisi kukwanisa kundiuraya. Kuna baba wakaya nemwana wako kuna Jesu nanzi zvikamubata zvinomwisira mumoto kana mvura. Kureva kuti mwana anga ane dambudziko padambudziko rinobvira ramuuraya. Raimukanda masituations anorwadza, but the boy was a survivor. Nokuti pazvinomukandira mumoto zvinoda kuti atsve apere, pazvinomukandira mumvura zvinoda kuti anyure aregere kufema afe, but zvikamukandira mumoto aigobuda, zvikamukandira mumvura aigobuda, which means he was a survivor although angasati awana situation. Kureva kuti pane the element of God mulife yake inogona kutadza kuonekwa nevamwe vedu panapa. Kuti wakabhuroka kudaro mari zhinji yaunochemera isipo, but God is with you. Why? Because passion mayo yokutosurvive things are happening. Wakaipa anoda kuti unyime Mwari rumbidzo yake achimunongedzera masituations akamutenderedza. Kuti aiwa kana una Mwari iye vamwe vanokupura wani kuti Mwari akavaitira zvakati. Kana munhu atokupura zvaakaitirwa naMwari ari kuzivisa kuti Mwari vachiri kuita. So musituation yakutenda farira testimony yemumwe munhu inotaridza kuti Mwari wedu is still in the business of blessing people. So in your
of time. So don't lose your praise and worship. Therefore, chivezwa chakagadzirwa temberi nevafilistia. Samson paakatorwa akaiswa mutemberi iyoyo, chinhu wanisina kumukorapta, haana kunamata zvinonamatwa imomo, akaramba achinamata Mwari ari musituation iyoyo. So he was trapped. But andinoziva by revelation, Samson paakabatwa ipapa ndo paanga avabata. Why? Because ndo paakakwanisa kuuraya vakawanda at once. So ivo vakaita sekunge vabata Samson. Kamba strategy yaMwari yekuti Samson paanobatwa ndo paanovabata. Nokuti haaigona kuuraya 3,000 people dai anga asina kubatwa vamukomberedza. Zvekuti pavakamukomberedza yaitova nesetup yekuti now you can kill more. So there are times when God is with you, but you are trapped and you are failing to see what you are doing. Why? Because you don't want but also plan in a strategy. So there are times when you panic about whatever situations, so Samson akabatwa senyaya, but akabata by revelation. Nobody had an opportunity at once to kill more. So he was trapped, yet he was the one who trapped them. So when it comes to the situation, never say who got this speaker. Situations later will start with an enemy. Whatever it is, you must move from this place. But the only way for you to move from that place, so when you go to Norway, one of you I will link it with to share my water. The only panic would be one of the town. Now, the woman will push my money from situation. While we're doing the tower party, one never said, Kuramata. So Mwari will the voice, Mwari will even through a situation. Mwari can also use enemies to speak to you. The only panic we have to Mwari to get you. You can Ochichka, Tora Brada Pura, we had them came to Midiana, who knows what to be. Gideon was sent to the territory of the enemy, not to the people of Israel. Here they were Israel. But Mwari to down to a message from the enemy. And a message from your brothers. And that came there. Midiana, uno mbovu zvanzi paakasvikaikoko akanzi mumwe achitaura kuti arota chingwa chebhari chichifunza misasa mumwe wake ndobva ati hakuna mumwe munondo waGideoni. In the midst of the enemy ndomaari kunzwa prophecy in positive concerning his life. So there are times when God can speak to you through the mouth of your enemy. That's another way. Even the but I didn't see that as a wonder. But if we have to why not one of what we put you but Wapona Sikungeri, Gamba, the Mali Aruta or Alpha situation, I'm looking about the so I don't have any as a wonder. I don't know through my situations, but my situations actually negative. A good number of the judge, Namnan, Unoto Chairman, Daniel Van from Kumbarishumba. One is about the plan, one another Daniel, but we Shumba. So planning for them, Daniel Kakan, Anuda was Opina. So Daniel Adam Kumbarishumba, Anna was zero. Put in the new Shumba weakness, Chaino, Namam. Yes. No, this Shumba around the Mambo to Yaj, you are correct. Mukasipa very wrong to know. So, who in the situation in Orema, but they are going to a witness to your life. So, Samson was trapped by the Philistines, but still anyone understood that, but I can still pray to my God. A closed mouth is a closed destiny. The power of life and death lies on your tongue. Learn to speak the positive. The positive every time. I love Darano's Abraham. Darano's Abraham kuna Genesis 12. Kwa ni famine chimwekena ndova akotera kuenda ku Egypt. Vakaroti vachida kupinda mu Egypt akaudza mdzimai wake Sara kuti you are a beautiful woman. Tikapinda mu Egypt ona vachada kunuraya kuti vakutore because of your beauty. Arikuudzawo chembere yake kuti wakanaka zvisingaiti. Tikapinda mu Egypt uvaudza kuti ndiri hanzvadzi yako ndiregere kuurawo nokuti wakanaka. Ende vachingopinda mu Egypt vanhu vari kupotera maforeigner
foreigners, refugees vatizanzara varikuenda kunongotera kuEgypt. Vati vachipinda havana kunotiswa sema-foreigners sema-refugees. Chakangoonekwa nevanhu vese veEgypt runako rwasara. Vanhu vakaenda kuna mambo vakakudikauya ane mukadzi akanaka wainaye. Why? Nokuti muromo waAbraham as a prophet unoisa runako pari kufedza runako. Zvekuti muEgypt mune vasikana, mune vechidiki varimo. But ukaona mambo akutora mukadzi waAbraham chemberi achisiya vasikana vemuEgypt, kunoti yanga isiri nyaya yebeauty, yaiva nyaya yekuti mashoko emuprofita agadzira beauty inodarika zvese zviizvi. So iwe as a believer, no matter zvinhu zviri negative zvakadii, mwana wako auya nemaresults ekufoira kuchikoro, omudza kuti my doctor, you do better, you will improve, don't worry. Nekuti zvipenza unapa unoenda, that's the mindset yemunhu asingazivi the power of the tongue. Yes. Ndo zvatakakuratikirwa kupenza ndapanoenda chino zvatinoziva chakazodii chikazodii. Mashoko ane simba, mashoko kaataura anoenda muspiritual realm, ane creative ability. Mwari vachisika nyika vaitaura mashoko. So pano murume unonzi Samson watrapwa waiswa muenvironment iri negative, but arimo anoti there is God in heaven and I will pray to him. Vanhu avanga vamisa muprison achishandiswa arimo nemusoro wake vakabva mugera nebvudzi rake. I want to show you something. Munozviziva here kuti simba raSamson ranga risingabvi mubvudzi. Nyangwe paakabviswa bvudzi simba rakaenda, but simba raSamson ranga risingabvi mubvudzi. And I'll explain. Simba raSamson raibva kuna Mwari. That's why paakagerwa akanamata Mwari vakamupa simba. Haana kuti handisi kunamata ndichamirira kumera kwebvudzi. Akaziva kuti bvudzi haisi nyaya, but there is God in heaven. Mashoko ake kuti simba rake riri mubvudzi vanhu vagone kumutsepa yaiva a strategy Mwari yaakada kushandisa kuti agone kubatwa kuitira kuti agone kuzvibata. Iye aiziva kunobva simba. That's why paprayer akati Mwari ndipei simba. Waitoziva secret yepower kuti simba rangu rinobva kuna Mwari kwete mubvudzi. Delira wandaudza kuti rinobva mubvudzi ndaita kuti ndigone kubatika so that ndigone kuzovabata. Samson haana kuudza Delira chokwadi kuti simba rinobva mubvudzi. Aiwa simba akabatwa akati Mwari ndipei simba. Aiziva kuti rinobva kuna Mwari. Saka vanhu ava ndikavaratidza zvinobatika ndobva vanogona kundibata, but havazive zvisingabatike vanogona kuzvibata. Vanhu vanogona kukubira nekukubvutira zvauinazvo, but havagone kukubira nekukubvutira nyasha dzaMwari dzinoita kuti uve nezvauinazvo. Vanhu vanogona kutora zvakakusaraunda, mablessings. People can tap around with blessings, but chinonzi blessing is spiritual empowerment iri mumunhu. Vanokutorera kabusiness kauri kuita wokusiya, but Mwari ane nyasha dzekuti usimuke avatore. So vanodzoka votoona munhu zvinhu zvake zviri kuita, but vakamutorera zvinhu zvavaifunga kuti hazvichaita. Vakagera bvudzi havana kubvisa relationship naMwari. So when somebody temper around nezvinhu zvauinazvo haana zvaari kuita. Why? Nokuti chisingabatike ndochinokonzera zvinobatika. So Samson was trapped, yet iri trap yaMwari to trap the Philistines. So pane nguva yekuti things zviri kuita look negative, yet God is putting, Bible not all things work out together for good. Kureva kuti Mwari panoti panosanganisira zviri negative nezviri positive. Pane zvinenge zvichiitika zvisina kunaka zviri kupusha kuti zvakanaka zviitike muupenyu hwako. Mukadzi anonzi Ruth chakamupa kuti agone kunorwa naBoaz, number 1 akafirwa naElimeleki. Number 1. Number 2, auya kuBhethlehemu kuna kinsman redeemer akati anigone kumuroora azviite kuti vabvisa bvudzi akasarenda. Ndobva azotorwa naBoaz. Kuti anga ane manegative 2. 1 yekufirwa ari kuMoabhu, number 2 yekumborambwa nemumwe murume kuti Boaz agone kumutora. Mwari achinoziva kuti kana arambwa apa ndobva anotorwa naBoaz. Kuda kuti pane pamwe pokuti unofanirwa kurambwa kuti ugone kuwanikwa nezvakanaka. So trap
kuita zvikuitwa namwari wake. That's why anakunetseka kuti mwari vachineneri akangopinda muprayer akati, Lord, restore me my strength again for the sake of my eyes. Sei asikunamatira maziso acho. Sei ari kuda power without sight. Chama understand that we don't walk by sight, we walk by faith. So Maari mune faith, so he's not worried about sight. Don't ask him about the pano pane, he asked a certain boy close to him, would he take me to the 2 pillars so that I can feel them? Chapa Samson kunamatida power, asili kukumbira maziso, he had this understanding. Yekuti unokumbira zvisipo au kumbire zviripo. Zviripo ndezvipi? Kana pedyo pako pane munhu anoona, onawo kubatika. Ane power. Anotaura naMwari. Anotrasta vanhu vari close. Vane sight yekuti vagone kumubatsira. Kune zvinhu muupenyu zvokuti Mwari havakupe nekuti vakakupa. Vanhu vanokupa vachikutambidza vakapa munhu waunofanirwa kuzvideredza kuti agone kukutambidza. Pamukomana vakanoona Samson aone. So Samson akakubata panoita kuti auraye vazhinji. Saka hati Mwari ndipei maziso. Why? Nekuti kana pane mumwe ane maziso pano, hapana need yekuchema kuna Mwari. I just humble myself and be led. Bible writes, akati mukona lead me, which means iye ane power. But I will come in a position leader. Lead me to the 2 pillars. Now, in life, learn to respect one. The Buddha will be put power is not enough personal direction. So, the moment I do not want to so moment Simba but I say enough. Kunototsvaka mfana wagiredi 4 anotungamirira dhonza remombe rakasimba. Kureva kuti combination yavo inokonzera kuti paripike zvakanaka. So there are times when people are not humble enough, vanogona kumisa opportunities in life. Avanoendera kugomo vakatsanya vakachema zvirikuitika. Why? Nokuti havafanirwa kukumbira zviripo. Kana pana aripo Elisha vaakakumbira double portion kuna Elijah. Aitoziva kuti anozodza vanhu ndiMwari. Haana kuti andara kana vakazodzawo mira timutsvagawo Mwari wacho tinozodwawo. Mwari wacho tinokomeza. No. Akaziva kuti kana zvinhu zvatonzwa panyika naMwari, when you humble yourself, you can receive. Anozodza vanhu ndiMwari kwete Elijah. Vachakapa Elisha kuti Elijah ndipe kuziva kuti kana Mwari vakatoburutsa zodzo racho, you must know how to tap into the anointing. There are times that we are not available, they are not humble. Samson anamatire maziso. He ari off. Ari uti Mwari kondisunze nyamsona. Anuti ezlo pani mukomana ari panoona. Anova humble to understand yekuti lead me to the 2 pillars. Second Kings chapter 5. Murume Naaman aiva nemaperembudzi ari mukuru wehondo yekuSyria. And the Bible writes, the Lord was with him. Indaiti kana Mwari anewe panozoita maperembudzi sei nekuti Mwari anoporesa. Ikadiscover kuti Naaman was already healed, but it was the matter of time kuti awane healing yake. Why? Nokuti kupora kwake kwaiva pakuti agone kunzwa kuti musikana womumba anoti kudii. Kureva kuti iye akazvideredza as an army commander wokomandwa nekamusikana kunzi endai kwedu Samaria munopora. Akateerera izvozvo anoenda akanopora. Kureva kuti kunonoka kwake kuzvideredza kuti anzwa the voice of the servant girl kunopa makore asina kupora. Iwo Mwari vanototi ndakapedza newe. Hallelujah. Kune zvinhu zvatinotsvaga zviri available kudhara. Mukadzi weSamaria anoti kuna Jesu, takamirira Mesaya. Mesaya akauya achatudza chokwadi. Iye achitaura naJesu wacho Mesaya. Iye achiti takamirira Mesaya. Kureva kuti unoramba uchimirira zviri available kana usina revelation. There are things that are already available. Zvekuti vanhu vari kuchema kuti dai Mwari atiitira. Gamba zvakatoitwa kudhara zviripo. But inyaya yekuti there are things you connect or you receive by being humble. Oh yes. Samson akati lead me. Ana kuti ndine power ine ndina Mwari ndina basa newe. Kana uya ana mata kutungamira
kunamira Samson, but anoziva panofanirwa kubatwa naSamson. Aita prayer Samson, not the small boy, but the boy knows where to fill the 2 pillars. Vanhu tinofungidzira kuti kana une grace dzekuva a great prayer warrior uri intercessor, you have everything. You need people with knowledge yekuudza pekubata. Fana uyo anakuita prayer and hatinangotwa ukama wake naMwari, but atungamirira munhu naMwari ane simba rapiwa naMwari kuti aite ma-effects mahombe. No matter how gifted you are, ukapotsa chinhu chinonzi humility, there are things you miss. No matter how anointed and gifted you are, at certain times somebody must lead you somewhere. Jesu ari Mwari pachake, pani paakakumbira bhoti raPita kuti aparidze. Ani simba rekufamba pamvura, but there are times yekuti anoda zvinhu zvine vamwe vanhu, iye ari Mwari. Glory to God. Mwari vachida kutipa Jesu, vakatarisa panyika vakatsvaka mhandara Maria, kureva kuti kune program dzekuti Mwari vanozvideredza zvekuti vanotoshanda nemunhu kuti zvavari kuda zviite. Kovoita iwo usingade kushanda nevanhu kuti zviite, kuti ndinoshanda naMwari. Ivo Mwari vacho vachida kukupa Jesu vakatsvaga munhu, iwe haudi kutsvaga munhu. Key inonzi humility yekuva humble. With humility you don't lose anything. You always gain something. Auzive zvese ndinonzwikara tichiti knowing more does not mean knowing all. Kuziva zvese nekuziva zvizhinji kwakasiyana. Ungangoda kuchiziva zvizhinji kwete zvese. Ende Mwari chavakaita ndechekuti havana kuisa zvese mumunhu wake. Nokuti kana zvese zviri mauri hauna nidi kutsvaga mumwe munhu. But kune zvakaiswa mune vamwe so that tinogona kuita complete the work of God. Thank you, Baba. Muchechi wekuti haana chipo chekuimba, haana chipo cheprayer saintercessor, haana zvimwe zvaanoita, anouya achingogara. And hatigone kuona chiri maari. But let me show you this. Panoparidza kustreet kuna first. Haisi nyaya yekuti I'm too anointed kuti vanongana vachinzwa. Chimwe chandakadzidza chandakaoneswa naMweya Mutsvene ndechekuti pakauya vanhu 3 vakamira ndichiparidza, ukazoona pazara, vanhu havasi kuzara nekuti ndiri kuparidza. Vanhu vadhirowewa attention nevanhu vakamira kuti vakamirirei vanhu ava. Kuda kuti vanhu vava vane grace dzekundonzira vanhu, nokuti ndo vashandiswa naMwari kuti vauye vari 5 obva vamira vachinditeerera. Vanhu vari kupfuura kuti varume 5 vari kuiteera. So havasi kuinga muparidzi, vari kuinga varume 5. Pakuinga varume 5 ndobva vachamira obva vava 20 vachinzwa muparidzi. Ino mandava nemindset yekuti I'm too anointed, vanhu vari kuzara. It's not all about the anointing. It's all about those people who know that anointing. Why? Because they have a law of attraction. Pesa, ukanokula kama shonzo, ukaona paka ukana wana ushike usiri kuzvauti anonoshika kuti pane kunati chakuattracta handi zvikuitika, but vanhu vari kuona zvikuitika. So there are people vanogona kuandareta muchechi kuti haparidzi haimbe hadi anouya achigara. Let us learn to respect each other. Mumwe ane nyasha dzaanotakura sikagone kuitwa namufundisi. Glory to God, glory to God. Samba ndakaya muchechi tikataura naye tikati mauya sei kunokuti hapana bhuru wangu vaunditi handei kungodzi handei haana kuparidzirwa adzi handei. So kune munhu wekuti haaparidzi anongodzi vanhu kuti handei. Iwe uchiparidzwa nomuchechi makazara kuti kuparidza vanhu vakuuya ngamba kuna vanhu vasingakuparidziri zvekuti Jesu nemarevelation vanongoti kuvanhu handei. Ibaba are connected to the 2 pillars. So there are times that we pray for things that are already available because we lack humility. Mwari wakaisha zvinokosha mudziyo wetu. So Samson arikutotungamirirwa ari bofu, ana Mwari, ane simba, but is being led. Oh yes. Baba noti vakaendeswa vanobata the 2 pillars of the temple. Ndakandisarambure ndichara pamusoro pemurume anonzi Samson. Samson achiberekwa was dedicated kubasa raMwari.
He was a Nazarite. So Jesus watinoziva kuti Jesu no Nazareth. So same with Samson. Samson haana battle yaari kurwashedza vanhu ngatifighting. He was fighting alone against the Philistines like Jesus. Jesu akuya kuzoita basa ari one paCalvary. Ende kuwini yaJesu yakaitika parufu rwake pamuchinjikwa. The same with Samson. Wini yake hombe yakaitika parufu. Ende Jesu ari pamuchinjikwa. Maoko ake is the same picture na Samson. Akabata the two pillars of the temple. Ashuraya vanhu vakawanda. Murufu rwake makava nevictory. Pane chinofanirwa wakufa kuti uve necomplete victory mulife. Nyama ine painofanirwa wakufa kuti zvimwe zvinhu zvizadzikiswe naMwari. Rufu kana rwakamupa total victory. Mauri iwewe pane chinofanirwa wakufa kuti uve netotal victory. Decision yekuti Mwari ndipe simba ndife hangu nevaFilistia. Kuda kuti haana kukoshesa hwake upenyu. But akakoshesa hama dzake dzakadzvanirwa nevaFilistia kuti I would rather die with them to free my own people. Moyo wakazara a sacrifice for the better of others. When we are not selfish, paunova a heart to sacrifice towards others, unodena simba raMwari rekuita paMwari muupenyu hwako. We are blessed to become a blessing. Tinoropafadzwa kuti tive chiropafadzo. Ropafadzo yaMwari haisi meant kumira pauri, iri meant kuti ipfuurire nekuropafadza vazhinji. So ukava a heart isinei nevamwe, unoisa a blockage to the hand of God. I will repeat again. Samson paati Mwari ndipei simba ndife hangu nevaFilistia. Sei asingade kurarama akuda kufa nevaFilistia. Ari kuti ndoda kuti hama dzangu dzisare dziri free. To extend yekuti even inini ndikafa ndiri kufira freedom yevana veIsrael. Saka even murufu rwangu Mwari I trust kuti pandiri kufa kuti ndipa simba ndichifa nawo my people will be free. Mwari ndokubva vamupa power. Secret yepower iri payusi. I will repeat. Secret yekurindiswa kwepower naMwari iri payusi. And I will explain. Munhu akada power so that ane pride yekusikana kuti ane power, God will not release the power. Yes. Secret yepower iri pakuti Mwari vanoda kuziva kuti unoda kuishandisei. Because with power you can destroy or build. With power you can abuse people or respect people. Tine vanhu vokuti vakaenda pamapositions epower unofaiwa vanhu kodero. Hallelujah. Tine vanhu vokuti vakaenda pakaendetwana vanokaenda papositions epamusoro unochinyirwa vanhu kodero. So power is good, but your character and your heart matters most. Samson ari kuti ndipe simba kwete kuti vanhu vakatishwa kuti ndine power, I want to die with them. And a heart yekusacrifice for the better of others. Manje wao vatopromise kuti zvangu zvikafamba komunaita mukuru. So denda rinotoziva kuti vanhu vasaite mudumbu uyu ngaaramba akadzvara munhu. Nokuti uyo akakomborerwa vanhu vanotambudzika. Haana anoti Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Akuda mukompetition naPenina ane mwoyo neimba yaMwari. Waenda kuti bishop eri vakura vatokwegura ari kutoona the next bishop wamwana waachabereka. Unati ari kuona dambudziko remba yaMwari kudarika dambudziko remba yake. Haana anakubatwa musoro kuti akadhikirewa nekudii. Ndiye akaita a vow in outstanding in a love towards the house of God. Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Mwari vakati haungarambe usikabereki. Kana une mwoyo nemba yaMwari, aiwa unototakura nguvu yacho. Ndokubva atova nepambiri atobereka the next prophet aiti Samuel. Why? Nokuti akaziva yusi yemwana. Mwari mukandipa mwana anosara pano kutaura yusi yechauri kuda. Iwe ndine mubvunzo manje, mari zhinji yauri kuda basa rayo nderei? Zhinji yauri kuda nebreakthrough yauri kuda zvine connection renemba yaMwari kana nekubatsira upenyu hwevanhu vanotambudzika. Kana kushaina chete
kuonekwa. Chese chaunodesire kuti Mwari ndipei, ane titandikatarisa kuti chinoda kumboita basa rei. Atinoita prayer kuti give us today our daily bread. Mwari azvivanetse kupa chekudya chimwe. Vakapa vanhu mamillions wilderness. But pane blessing yekuti chingwa chitatswa kuya nei. Vadazoti ukaguta uda kuenda kuri. Oti kana waguta zvavo kumakuva unofamba. Waguta hapo kune dzinofambirwa dzisinei neumambo hwaMwari kana nekunaka muupenyu hwevanhu. Kune imwe nzara inokuchengeta panzvimbo. Wozokaguta woswera wava neimwe nzvimbo. So use inogona kuva delay kune chese chaunochekera kuti Mwari ndipei. Mota yauri kuda chairi kunyanyodirwa chii? Mwari mukanipa mwana anosara pano kuna kuti hapasi pakreshika pachechi. Kuna kuti baba mukanipa mwana matone umwe bishop. Kuna kuti ari kutaura basa remwana kudarika kuda mwana. Ari kuda mwana kumashino pesa achimushaya. Denga akataura kuchasara mwana kubasa kuchaenda mwana kukere kuita bishop. Denga rikati aizve. Wai nokuti Penina ane vana hoko but ajaidze zvosiya mwana muchechi. Mwana ngaasare muchechi. Penina vana vanoti Mwari ndakupaira kumana kuti uvaseve ministry. Vana vake ndeve competition ndeve kumba. That's why vakava vana vari useless vari nameless. Handina kana zita remwana vana waPenina. Daimuzotanga nevana kuti vaidza anikana vaita nezveikana kungobereka nameless people vasina zvavanoita. Samuel zvakaropafadzwa ana amai vakamutsvagira basa achiri mudoko. Mwari ukanipa mwana anosara pano. Kuti ukada kupa blessing kumwana wako, itaura zvakanaka pamusoro peimba yaMwari muupenyu hwemwana wako. Profita zvakanaka pamusoro pemwana wako. Nokuti Samuel asati aberekwa, mai vake vanga vatotaura basa rake kuti ndiwe muchechi, ndiyo mimba yaMwari. Chikadenga bhareresi ikapera. So you will breakthrough inouya pakuti your mind yagadzirika wakuziva the use of what you are looking for. Chauri kuda kuchidire kuti vanhu vangoona kuti unacho. Vanhu vangoziva kuti unonamata zvako zvekuita. That reason is not enough. Unazati vanhu vanoita zvinhu vasina the correct or the right reasons. Kune munhu anoroora nekuti akangonzwawo achiti awakura roora. Akarorera kukura. Haana imwe plani neimwe vision yekuti kana ndaroora ndozodii kungozva kuti ndakura ndobva ndaroora. Reason yako it matters most paunochema kuna Mwari. And hakuna chinodenda Mwari so kiki chekuti chese chauri kuda wakachikonecta towards the house and the work of the kingdom of God. Mwari kanzi kuti paunoda motikari wakuda kufambira nyaya dzekunamata Mwari. Mwari kanzi kuti pese pauri kuchemera nyama zvokupfeka zvakanaka uda kuti ugone kunonamata nevamwe zvakanaka. Reason yako Samson ari kuti Mwari mukandipa simba ndinofanawo vaFilistia. Saka iwe hausada kurarama. For the better of my people I would rather die with 3,000 Philistines. Ini ndikafa ne 3,000 Philistines hama dzangu parapa dzasafe. Mwari vakati such a guy tinomupa power. So secret and power if I use every desire yawinayo muna Mwari God can do it, but the blockage iri pa the plan kana chijacho chaita. What's your plan towards whatever you are crying for? Zvako ndezvokuti kana zvaita vanhu vanyatsoona. Zvako ndezvokuti kana zvaita nechechi kwacho mugona kusatouya futi. Because wakauya kuti zviite hauna kuuya kuna Mwari anozviita. That's why Baba prodigal son Luke 15 pavakamuona achiuya zvanzi vakamumhanyira vakamukundira vakauya naye kumba. Havana kumhanya vaine chingwa anga ane nzara. Havana kumhanya vaine hembe dzakagaruka. Havana kumhanya vaine bhutsu anga asisina bhutsu. Hembe chingwa bhutsu akapihwa aamumba. Sei asina kupihwa ari panze. Munhu kana achiri panze akawana zvaari kuda mumba anopindirei. So Baba vakatoziva only way yekuti mukomana apinde mumba regani mumhanyire nerudo kwete nezvinhu. Saka uchaona kuti life yako Mwari ane rudo newe but hapana zvinhu.
Why? Because rules not the moyo wako uchini panzi. Because wakauya kuti zviite auda kuya kuna Mwari anozviita. Relationship is the key. So Samson unoti Mwari ndipe simba. Mwari anoti aona unochengeta kudziria ona zvakazodii. Mwari anoti ndikamupa simba. Uya ndiri kuda basa ratiri kuda na Samson rinoita mushi. And I want to show you one thing. In our Samson, Mwari akatomurega maziso achibviswa. Calling ya Samson was to destroy the Philistines. But the challenge ya Samson per character, aiona msikana akanaka kwa Philistia every time. Right, akapedzera akuda. Time yaanova nokuparaza, aiwana chaanoda ikoko. Anaterira vasikana kuPhilistia. Calling them to destroy the Philistines, including Delay. She's a Philistine. But wakaipa excel in the eyes of Samson. Mwari abatire maziso ako nyangu. Ndiregere kuona chakanaka muri zvinhu zvakaipa. Because it will become a slave against my life. Samson aita akauraya Philistia kweso. Anenda akabata muPhilistia anozitendera. So kubviswa kwake maziso kunoita kuti ati Mwari ndogona kuuraya vese handina wandichasiya. Why? Because handina wandichaona. Samson aita akarova Philistia anenge akabata muPhilistia anozitendera. Calling iye kudestroy maPhilistia but ane waanoda. Sakuti aregere kuwana waanoda anobviswa maziso. Edabviswa maziso anoti ndouraya vese. So pane zvimwe ari Mwari aita kuti zvimwe zvinhu zvibve pauri nokuti zviri kutarisa kuachiva the real goal. Zvauinazvo zvishoma pane zvawaifanirwa kuva nazvo, but mune zvimwe zvakanaka zvaunoona mune zvakaipa zvisingadiwe. Hakuna munhu asina dherira wake. Kune chinhu chinomukuitira zvakanaka muzvinhu zvisingadiwe zvacho izvozvo. Zvokuti zvimwe zvese zvikaparidzwa nokuti ipapo pakatakawa pana dherira unonzwa kuti mumwe wako. Chokwadi ndinoda kuti dherira muPhilistia. Kana kaita mikapu yakadii kana akadii, she is a Philistine. And your calling is to destroy the Philistines. So Samson is blind, but is still connected to God. Unezvinhu zvausiri kuona muupenyu zvaunoda, but Mwari vanokuona vanewe. Chiri kuda kugadziriswa is your prayer life again. He cried unto the Lord, "Oh Lord, restore my strength again." Why? Reason yake is so strong. He's ready to die in the Philistines. Chinhu chausiri ready to die for achina vhalo yakanyanya. Jesu akauya kuzofa. Zvekuti vadzidzi vake ndokunazosaka asina kuwana vadzidzi mudarika 12. Vangeri vake vari tafu. Wese waitora kuti ndifambe naye aigona kuvhunza mudarika ichita nezvei. Iyo ndakauya kuzofa. Saka program yese ndeyekuti mufe. Ari project aite. Zvekuteera munhu akauya kuzofa. Hallelujah. But aisa respect nokuti parufu rwake ndo pane kuponeswa kwedu. Iye achideura ropa paCalvary zvichiponeswa. So murufu rwake mupaini yake ndo mune blessing yedu. Saka akaisa value kwatiri kudarika kwaari. So Samson anakuti Mwari nyangwe matupila akanitsimbirira ndikafa. I'm dying with the Philistines. And I'm letting my people free outside. So rufu wake, he killed more than when he was alive. Kana kubalance kama statement baba. Akauraya akawanda parufu kudarika ari mupenyu. Zvoreva kuti pane zvinhu zviri kukutsimbirira muupenyu. Kunge zvinoda kukuvadza nekukuraya nekukutibhorotsa business rako. But kune blessing iri kugadzirwa naMwari yekuti you achieve better and more. Imo hard times mune zvinorema nezvova kuti ukoziva kuti ndiwani.
zvikakufambira kana nekuda kwokuti zvinhu zvaright unoona kufunga kuti situation zvaright saka zvaita but zvikakufambira munguva yekuti zvakaoma you only know that this is God. Munguva yatiri kune zvinhu zvokuti zvikaitika unotoona kuti hazvifanira kunge zvichiitika mazuva ano zvakadai but kuona zvaitika Mwari kune zvinoitika nokuti zvinhu zviri right environment yakanaka kogoita zvinhu zvinoitika environment yakaoma ushaya kuti kana zvabatanidzwa sei you can only tell that this is God. So Samson, he killed more in his death. Kureva kuti kune mamwe mazausi anounzwa naMwari kwete nokuti une power but paunenge usisina simba Mwari anotaridza simba rake muutera hwedu iye unomanifesta his power. Moses asingagone kunyatsotaura ndiye anoitwa spokesman naMwari nokuti chinoda kudzidziswa naFaro haisi grama iye anointing pamunhu anokakama voice remunhu anokakama akazonzwa oti chanoburitsa vanhu darika vari fluent pasina the anointing. Unoti vanhu pavakabuda vachinongedzera munhu akanegotiata dhiri vanenge vachinongedzera munhu ane utera vobva vamuziva kuti haasiriye saka ndiMwari uyu asingakwanisa kana kupedza sentence ndiye akanotaura mukati muzvikaita aiwa saka ndiMwari kwete iye. Mwari kugona kwavo ngakuoneke pautera hwavo. Zvazviri kuita izvozvizvi I prophesy you will kill more. You will achieve more. Ukawana zvizhinji mukuona mazvanoneka vakuti ugone kuziva kuti uyu Mwari manje uchaachivha zvakakura munguva yekunge zvinhu zviri kutofa ikonomi ichifa uchavaka imba yako. He killed more in his death than when he was alive. Zviri natural ndezvekuti when you are alive wobva une power to do more but kuna Mwari manje achifa achiita more. I prophesy more. This year ichifa zvichasimuka ikonomi ichifa zvichasimuka Mwari vane zvavakandiratidza muurova zvasinobvira ndawana nekuachivha ndiri kubasa pandaishanda kambani yacho ichiriko ndinombosvikapo ndiona shamwari dzangu ikoko vanotondiyemurawo ina handichashanda ivo vari pabasa vanotondiyemura kuti zvavo kuona kuti I'm killing more. In death he killed more than when he was alive, which means ukaona zvinhu zvimwe zviri kufa nge zviri kubhuroka nge zvingasvika mushi chingoisa chiprofita chekuti I'll kill more. Munofunga kubhuroka mukunetseka I'll build houses. Hazviitwe nekungwara. It's not by mighty or by power but by the Spirit of the Almighty God. Andifuna kubasa kwandaishanda ndaigona kuwana mari yekuti tiwane stand yeUporopheti. Ngokuti mari yekubasa yanga iri kuti unobhadhara rent nokukwira kombi dzokera kubasa ndozvayaita. Ushanda kubasa ngokuti ukauya wakapfeka zvakanaka unosuspect. Vanenge vachitoziva kuti yepano haikwani. Pane kubasa ngokuti ukamuenda nemotikari ukati ndeyavo vanongoita stokuteki madero acho. Because vanotoziva kuti yepano yesadza nerenti. Kuriko kwakadaro daikusenza iko kwerent nesadza vatoziva kuti hakuna zvihombe zvaunoita. So wabva ipapo uona zvihombe zviri kuitika. He killed more than when he was alive. So mukudzikira kwezvinhu mukuoma kweikonomi kunetsa kwezvinhu, don't speak negative. Prophesy more. Prophesy greatness. Zvichiita sokunge zviri kudzikira ona Mwari achikusimudza. Ndaona Mwari vachikonzera kuurayiwa kwezvizhinji muutera hwangu.
anoita zvizhinji zvaitadzwa nesalari yacho. Samson aine power, aida vanhu 1 1 2 2 3 3. But vakufa murufu rwake 3,000. So it's not by might or by power, but by the Spirit of God. Yes. Tinamari kuti wadzingwa pawaitarisira kuti ndopanoita waenda pekuti unochitambudzika uchitaka basa rekuti vanhu vanenge vachikutarisira pasi, you can still kill more. Usazvirambe kune vanhu vaachivha nekutengesa dove dzanokuenda kukambani. Kugadzira dove kushangorema banana pachivakwa imba. Pfungwa yedu yakakurudzirwa mabvunzo ayo ndokupa zvaunobata nezviwa. Vabva vanoti you eat out of sweat. Paitukwa munhu unodzorora kuverena. Mwari paakatuka vanhu vatadza. Mukadzi akanzi ndichawedzera marwadzo pakupona. Murume you eat akuchadya cheziya. Original design. Aigara achibuda ziya ari pakushanda. But anodya out of grace, not sweat. Because ukasitarisa even mazuva ano munhu anotogona kubuda ziya asingadyi. So kana yaiva punishment, the opposite yacho yaiva blessing. Inongoreva kuti although he was working, munhu wese anoshanda anosweta, but anga asingararamiswe neziya rake, airaramiswa naMwari. Because ukabuda mukuraramiswa nenyasha woenda kusweti kuri hafu, uchidikitira ushanda nesimba vanokupa shoma. But grace kwakasiyana nekusweti. It's better to sweat while at least you live by grace. That would you trust your sweat without the grace of God. Trust the grace of God. So Samson, but pamusara pane headline yekuti disaster kuPhilistine kwafa 3,000 people. Vauraiwa nei nemuchinda atofawo. Yana vanhu 3,000 vabata vachitotambisa zvake, and they were making fun of him. Osa Mwari kana akaita zvikuru newe, vanhu vanongopiwa mukana wokuseka. They were mocking him, making fun of him. I remember when I tried to kunoparidza kusitili ndifamba netsoka so vanhu kumaraini vaika party. Mafesi vaiti vakaungana mali ndadzoka so chechi chakupengesa. Takuona pa stadium kuchekerera nepevetiyo. Ine Mwari wako chimushaisa 50 cents yekombi. Vanhu vanopiwa kanguva kekuseka. But you love life. Samson anakutanga nekuraya, akatanga nekusekwa. Kusekwa ikoko kuti ndinoprofita kuti Mwari une zvaari kuronga muupenyu hwako. Ngavati wenguva yavo yekuseka ukandaona pamena panourwa nyasha zhinji. Namwari asinganyadzise. They were making fun of him. I remember even my dressing people were making fun of me. But never is a good train that I am at one, but I think I can put on the borders of my sports. I is going to scale border. The pastor is going to get border, making fun of me. To show me that man, we don't know who are sick of anyone. If you don't join them, don't lose heart. Continue to trust and believe in him. Vane voice yekuti naiwo vanozwa kuti munhu wedu zveshuwa. Vanhu vaibhunyara nevachiseka iwewe. They were making fun of Samson. Munhu ana Mwari asekwe. Munhu ana Mwari mupenyu asekwe. Kana wafunga kuseka munhu seka asina Mwari. Ana Mwari can be a surprise tomorrow. After laughing at him, they were killed. Unafanya wanapoita kwa kuseka profita Elisha. Aiwa profita ngani maana so. Safana waiseka so manza. Munana Mwari dangerous. Oh yes. Munana Mwari dangerous. Kana wata kuseka hapo kwa kupanda Mwari kusunuka. Thank you.
unodena mwari wake kwete iye. Iwo rusenga wauri kuona but usikaone ndianotsava. Asi Elisha akakuti mapera arume vanhu. Iye anointing isimba ramwari inyasha dzaiva paari. Iye aigonotonzi vatisirwa vanhu avazive but anointing manje vakaprovoka denga pamunhu. So they were laughing at Samson. Time yekusepa even in ministry iriko. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Apana vanhu vacho umirira maoko so pane time yekuti vanoisa maoko kumamusana utaka kuti shuwa akadaro ana mwari munhu pane kunoyemwera vanotombedzokera nemupasa chikuonesa kuti tsame zvinhu zvamungazvikwanisi. They laughed at him. But iye chaakagona akati Lord vachikuseka taura nomwana wako. Vachiita zvavanoita usada kuprove a point to them. Enda kucloset kuti mwari makandidana nechikonzero. Restore me back my strength. So Bible akabata the two pillars. Mwari wako akamupa simba. Akawira pasi akawanawo. He killed more. Don't more in his death than when he was alive. When you are alive, you have strength, you have plans. But when you are dying, I will not see, I will not plan, I will not see. But don't want to palita my results in death than when alive. Kureva kuti ukafa muna Kristu, iyo urarama mauri, you can do more. Iwo ukafa muna Kristu, iyo urarama mauri. Paulo achibata kuti handimi ndinorarama. Kunoti kana yerufu wake asi Kristu mandiri. So mamiracles ese arikuitwa naPaul asi Paul arikuita ni Kristu maari nokuti iye anoti handini ndinorarama. Asi kunoti akasvika pakuti now I'm dead but Christ is alive in me. He killed more. Handizivi kwawakadzingwa, handizivi zvakatorwa pauri, handizivi situation yauri, maybe economy yenyika yekuti yakumanikidza yakuisa pakona. Don't speak negative when you call it. More is coming. More is coming. God is about to do things in my life. Despite this hard situation, I prophesy greatness. Ufungetika yemwana. Yekuti pakashoreka pakazvetsika panokuda mari zao dzanotyisa. Zvinoita kuti vanhu vagone kungoziva kuti vamwari. Tine dzimwe nzvimbo dzatinombosangana navo wangu vatati nawo kuchorwa nekupasa maninga dzavanofungidzira kuti tasafanira tiriko. Saka tinosangana ikoko yega vanongoti Jesu ari muchimovha wakwakwara vanotaura kuti uri ndiye mwari mari. Iwe tokuziva kuti hakuna kwawaenda but mbona takusangana nawo kuno mwari wako akusvitsa unosvikika. Vaiti vabva kuuzeti sovari paholiday matano nyaya dzeko wari chikwata so unosarudzwa nofoira chikwata amusvike kuuniversity kwakazodai kwazodai tasaka nemurume anonzi Jesu. Jesu ada kuti kwese kwawaidza uende ada kuenda newe. Ndo zvakamba kuti dhongi ranga rakasungirirwa Jesu anokupfuura achiritora akamira kumashure akadai kunotora muye naro sei ada kuti ndodzoka. Ada kuti kana akupfuura naro paranga rakasungirirwa vanhu vaone kuti rakasungirirwa zveshuwa. Ada kungopfuura naro pese painzi adarike. So one day I was ministering to street with Novoye team zvaza tine program yatinayo ku Great Hall nepauniversity. We want you to teach us on this subject. Vakandikunda shuwa vakaenda vanogara mubhenji vakadzidza. Ini nyakukundwa ndakazotevera andagara mubhenji nandiri kumberi kudzidzisa. Ivo vakaenda as students, ndakaenda as another teacher. Vega vangoti aiwa ndiye Jesu manje. Chio panopamba kuti unoparidzira vanhu. Panopamba kuti vega vanotobona kuti ndi Jesu ngozi havana kwadenda. Ndosaka vanhu vaida kumuuraya Lazaro. Vaida kumuurayirei? Lazaro akasingaparidze. But paaingopfuura napo chete. Aikonzereswa nesoro kuti Jesu akaoma mama. Ndakanga aona papa. Ndaro 4 days amukuwa.
Jesu akauma. Lazaro miracle yake isinginutauma. Mungu wae. Mwari ngakukomora zvokuti hautauri life yako. Uchifamba vanogosada kumutambukira uchifamba netsoka vatokadhiraivha mota simbi vanotsambuka. Mwari ngakukomorere zvokuti vebva vanokupanzira so matu vanhu vairamba kuti munhu apinde padhoo vanonongwa kuiva nanyama dzake vakabhureka rufu vakuchidza mukati. Vakaporeswa najesu haana kuda futi parufu vanzi arabuda ari pakati pavo akabuda mudhoo. Vanogona kuramba kuti upinde but kana wapinda Kristu akuitira nyasha havarambe kuvhurika. He killed more in his death. Zvatoita life yako izvi zviri kuprofita more. Stage yawaita kuomeserwa waita usataure zviri negative usacheme. Iwamira kuchema Samson haasi kuchema ona yekuchema iwesa pasai iti Mwari mune nyasha neupenyu hwangu. I prophesy more. We can rise so we can pray. This was a prophetic message to someone. You know your situation. Naturally, I'm not sure this is the Buddha waste. But the God of SAMSON, akamupa grace to do more. Akakombeleza whatever Philistine, hauna amai nokuda, they have become enemies. Hauna nokufarira, they have become enemies. Even Mubasa, hawakufarira, they have become enemies. But in the midst of the enemies, we have to pray unto the Lord. So we can do more and achieve more. Let us begin to pray. You know your life very well. You can come, I need to pray for you. Just come. Raise your hands. Raise your hands. Just come, raise your hands. I want to pray for you. I release anointing. I release grace. I release anointing. I release grace. To do more. To do more. In happy times. In such economy. You can do more. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
vana vedu. Makanzwa munamata waSamson ari mutemberi yevaFiristia akabviswa maziso, zvizhinji zvakabviswa muupenyu hwavo. Vakakomberedzwa nevanhu vanovavenga, asi Mwari nokuti munovada Baba, ndataura zvishamiso. A miracle working God. Ngazviitike Baba kuti maoko ake pazvishoma zvaanobata. I prophesy more profit, more favor in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you.